Mati murume wenyu anogara kupi? South Africa. Okay. Amai, munoziva Geva? Geva ndiye murume wenyu manje. Geva chairo chairo. Kusangana zvakare kwatikuita pachivhitivhiti Y16 ndinokumhoresai mose mhuri yeZimbabwe. Rangu ndinoitwa Mukoma Kenzo. Ndakuvigirai nyaya yandoda kuti mhuri yeZimbabwe mese muzvionere, uye kune vanogona kudzidza kubva pairi, aiwa ndiwo mukana wacho. Hanzi zvakakosha kuona dambudziko risati rasvika wobva wagara wahwanda, kana bhaibheri shoko raMwari rinodaro. Saka naizvozvo ndichapinda munyaya yacho kuti mese muzvinzwire. Ndo yanda kuplaya pari zvino. Makadiyo asikana? Sipedi makadiyo. Tinofara chose. Dambudziko nderei raita musvike panapo? Dambudziko rangu ini nderekuti pandakatanga kugara nemurume wangu zvinhu zvakanaka, tichigara zvakanaka. Murume wangu anoshanda kuSouth Africa, asi izvezvizvi ndiri kuona nhamo yekuti kana chekudya chaicho ndotoita kudetserwa naamai vangu. Saka ndauyawo munhu waMwari kuti munamatirewo murume wangu. Alright. Mune vana vangani? Ndine mumwe chete. Wamakabatawo? Mati makatombogara nemurume wenyu? Ndingati aingoya achidzokera. Mati murume wenyu anogara kupi? South Africa. Okay. Amai, munoziva Geva ndiye murume wenyu manje. Geva chairo chairo. Tiri kutaura munhu mugiant mupfupi, handiti? Apa pandakabata apa kumusana chaiko apa panoita unge pane mavanga here pakanzi? Ane mavanga ari apa, anotonga akambochekwa nebanga akasona apa karo. Munhu uyu iGeva. Muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira moga zviri kuitika kukereke kwaProfeti Miracle Paul. Ini hangu ndakazvimirira sedunga munhu. Prophet Miracle Paul kana vachinyatsoona chaizvo, vachireva chokwadi, zvinoreva kuti munhu uyu anoona. Guys, ukaona munhu achisvika pakuona zvakaita muviri wemunhu achikuprofita, zvinoratidza kuti munhu iye anenge achiziva zvaanenge achiita. Kune mumwe kwatinomboendawo guys, kwamunomboendawo futi imimi kumaprofita ekuti unoudzwa tsanangudzo dzisinganzwisisike. Ndazoona kwasimuka chamupupuri de uyu munhu aenda kune umwe muprofita akutonzi ndaona kumusha kwenyu kwasimuka mhepo kwazosimuka chamupupuri, saka amai munofanira kuti mubatsirwe. Ndizotaura kuti mamwe maprofita akawanda guys vanoita kupoterera. Mimi vanenge vachiona here kana kuti kuona kwavo kunenge kuchiona zviri kure here, I don't know. But uyu munhu ari kunyatsotaura prophecy iri clear, Kristo clear, zvekuti kana wega unyaziva kuti izvi zviri kutaurwa izvi ndo zvakaita munhu wangu. Handisi kuti ndiri kuti Prophet Miracle Paul vanoona kudarika mamwe maprofeti ekumachechi kwenyu, kwete. Asi ndiri kungoti hangu kana zvavari kutaura vachiteva chokwadi, munhu uyu anoona guys, kupindawo mamwe maprofeti anotaura nhoroondo. Ngatienderere mberi tinzwe nyaya yacho, tinzwe kuti saka chii chakazoitika. Hakuna kuSouth Africa kwaanogara munhu, anogara kuKwekwe. Ndokwatori izvozvi kuKwekwe. Ane vakadzi 4. Sei muchiti anogara kuSouth Africa imimi? Kana ndichitaura naye papo ndotaura naye namba dzekuSouth Africa. Pandiri pano unotogona kutaura nenhamba dzekuTurkey nditori panapo. iGeva mwana wamai wakarasiswa ndine urombo, akatobvisa pfuma here munhu?
hapana chakabvisa. Wakarasiswa mwana wamai. Hapana kana kutomisawo panosvikira mabhazi kuSouth Africa anototanga kudzungairawo unge inini. Saka panapa kana chimbudzi chiri kupi panapa, haana kana South Africa yaanoziva. Paanoziva ndipo pakwekwa apa, ukamubvunza kuti mbizo ya, ukamubvunza kuti masasa ya, ndo pano makarasiswa mwana wamai. Ende advice yandingakupe nhasi, hauna murume iwewe, dai uri mumwe. Ende zvazvinoita futi sendati nyaya iri kunzwisa tsitsi guys, seiko zvichimboitika kuti vanhu vakatendeka vanonyatsoda wanano vosangana nevanhu makudo zvavo, varumewo vakatendeka vanonyatsoda marriage anosanganawo nemukadzi gudo zvaro, kokumbotiwo vanhu vanonyatsodanana vasinyatsosanganawo vavake musha. Seiko zvichidaro guys? Zvinondisiririsa kuti mudzimai uyu akatendeka and aratidza kuti anoda murume wake. Kuona mukadzi aenda kuna prophet kuti prophet, namatiraiwo murume wangu. Vangani vakadzi vanodaro? Anoratidza kuti anoda wanano yake, asi murume wacho ndiro dambudziko zvaro. Regai tinzwe kuti nyaya yacho ichapera sei. Watoita move on from this person because ari kukuholda hostage, uchitotambisa life yako wakamirira munhu asiko, munhu asingauyi. Anongouya chete paanotopfurawo muHarare, pamwe paanofungawo kana kuti atomanikidzika, ndo paanouya kwauri. Saka kuti usazosara nechikwerete cheimba yevanhu, enda unovhara imba yevanhu, wataurira, woenda unotaura naamai vakakubereka kuti mama, very sorry, ndine urombo chaizvo, indadzoka kuUK. Kuna ani wako kuUnited Kingdom? Kuna tete wako. Dai zvanga zvichibvira takumbira nyasha dzaMwari kuti tete vako vakubatsire uende unoshandira hako mwana. Apa hapana marriage. Uku ndokunonzi kuprofita guys. Ukaona munhu achitoona kuti kuUK kunani, vangani vaprofita vamakamboendawo vanonyatsokudonongedza nyaya sezvairi? Kana une muprofita waunoziva kuti ningi akanyatsondiprofita nyaya yangu nemo sezvairi, zviri kuitwa nemurume uyu, nyora mucomment section. Unogona kubatsirawo vamwe, nekuti ndichitarisa profeti yemurume uyu paanoprofita anonyatsotaura chiprofita nemo. Zvinoratidza kuti mamwe maprofita anenge kunyeba chete, anotaura zvinhu zvisipo, nhoroondo dzisingapere. Handitsanangutsa hadzinzwisisiki. Ndazoona shiri, pazoita chamupupuri, ndazoona bvuri, ndazoona chihutsi chitema, ndazoona munhu akafuka jira dema achikuteverera, ndazoona munhu taurai zvinhu zviri kuitika guys, kuti iwewe chaita kuti uye pano wabirwa foni yako ina nhingi, ndo chiprofita chiri straight. Musapedzera vanhu akomana kumachechi kwenyu kana muchizviti munoprofita asi musingaoni akomanaka. Kudenga, ndofunga kudenga kuchanorohwa munhu guys. Ngatimboenderai tinzwe kuti nyaya iyi iri kufamba sei. Pauri bati vanhu vakaitisa vana, achiitisa vana achingosiya vanenge iwewe, havasi vanotosvika kana kuma22 pamusoro pewakadzi wake 4. Saka kuti nditarisire zvekuti achazouya pachiita marriage, handidi kukunyepera. So ngatimbodzokai panyaya yataurwa nemuprofita. Muprofita ari kuti murume uyu wamai ava ane vakadzi 4. On top of vakadzi 4 ane vamwe vakadzi 22 vaakamitisa achingosiya. Guys, chimbopa fungai. Kana nemiwo varume ka
ivaiwo nemwoyo vakomana. Vana vamunenge muchimitisa muchisiya mumasango umu munoda kuti vazombochengetwa nani uye vambokurawo vachimbonyatsofunga kuti baba vavo varipi. Hakuna chinhu chinorwadza guys sekunyatsoziva kuti inini baba vangu vapenyu vari somewhere, havasi kukuchengeta, uri kugara namai chete. Mai dzimwe dzenguva vatoziva kuti baba vacho varipi. Varumeka, imi vakomana vasati vaita izvi, izovaiwo nemwoyo, tendeukai pazvinhu zvakaipa muite zvinhu zvakanaka, nekuti izvi zvakaipa guys. And then tiri ipapo zvakare ndoda kudzoka pamukadzi uyo. Mukadzi uyu akakanganisa chinhu chaakakanganisa ndechekudanana neghost. Imi vasikana nhasi vari kuteerera chirongwa chinochi, da kumbokuyambiraiwo something. Usadanana neghost. Munhu wausingazivi kumba kwavo anogara nani, anorara pai, anobikira pai, hama dzake ndivanani, wotanga kudanana nemunhu iyeye wotorara naye. Guys, nemiwo vasikana ivaiwo nemwoyo, because zvamunenge muchitoita izvozvo muri kuda kutokanganisira future yemwana wamuchatozozvara ipapo nekuda kwemisteki yako iwewe mwana musikana. Yesi varume nemiwo mune problem yekumitisa vanhu handitika, asika imiwo vasikana vacho learn to protect vana vauchazozvara kubudikidza neunhu hwakanaka. Haungotange ngorara nestranger ka nekuti watengerwa chicken slice. Senai nazvo izvozvo guys. Protocol yakanaka yekudanana kuti uzopinda muwanano inobudirira. Chekutanga, itangai maita ushamwari muchifambirana kudzimba musingadanane. Pachistage ichochichi unogona kuva neshamwari dzako vakomana 5. Hazvina kana kutomboipa nekuti vakomana vacho hapana waunenge uchidanana naye, ishamwari chete. Ende imwe shamwari ikakuonawo iwewe musikana une imwe shamwari yemukomana, hapana futi chakaipa because hamudanane. Handiti pastage iyoyo ndoyaunokwanisa kuona kuti pashamwari dzangu 5 angangokodzerawo kuita mukomana wangu ndiani. Panguva iyoyo unotoona wega kuti kumba kwana nhengi vanhu vacho vanenge vane unhu, vanenge vanovimbika, vanenge vane rudo. Unofanira kuona rudo rwefamily yauri kuzondoroorerwa, nekuti kune mamwe mafamily guys asina rudo. Saka chimbogaya tukanisa nemurume wako mufamily maororerwa musina rudo, achaumbiridza wanano yenyu ndiani? Saka zvakakosha kuongorora musha kana kuti mhuri yauri kundoroorwa. Saka ipapo paushamwari, panguva yeushamwari ndo panguva yaunoona kuti ningi kumba kwavo kunenge kuri nani, uyewo ningi ane unhu hwakanaka, wochizodanana naye kana achinge akupfimbawo. Madanana, pakudanana manje unogona kudanana nemunhu one hako. Zvakakosha izvozvo. Waunotoziva hama dzake, madzikoma ake, hanzvadzi dzake, baba vake, wodanana naye just in case kana pane zvinozoitika unowana pekutangira. Kwete kungodanana nemunhu wasingatozive kuti anoyerei. Nekomanaka kukadanana nemunhu hanzvadzi yako usingatozive, zvakakosha kuziva kwaunobva munhu waunongodanana naye iwewe. Ndosaka vakuru vaiti roora naye vematongo. Regai timbonzwa nyaya yacho, but inini yandibata zvangu. Ndanzwa tsitsi kuti kune vanhu vasina moyo. Vese mukadzi uyu nemurume uyu vese havana moyo, nekuti iwewe mukadzi ungaroorwa sei nemunhu wasingazivi hama yake? Wotoita musha, kusvika pakuita musha nemunhu wasingazivi kuti hama yake ndiani, kuratidza kuti hauna moyo. Newewo murume wacho ungamitisa vakadzi 22 vausingagari navo uchingosiya, hauna moyo futi. Hazvina kunaka izvo. I think munofanira kumboteerera song iyaya yekuti Teddy hamuna moyo. Iyo iyaya inogona kubatsirai kuti muve vanhu kwavo. Iyoya inogona kutotendeutsa vamwe vanhu iyoya. Saka guys, ndinokutendai nekuona chirongwa chedu. I think kune vanoda kunyatsozoona full video, munozoenda pachannel yaMiracle Paul munyatsoona full video, kuona kuti nyaya yacho yakatangira papi uye yakazoperera papi. Tangoitira kuti mungoona zviri kuitika munyika uye nekupawo yatingati advice kune vachiri murwendo rwekuti vazopindawo muwanano
kune vachiri murwendo rwekuti azoitawo munhu wekufambidzana naye. Tingokuratidzai zvakaita nzira yamuri kufamba nayo kuitira kuti ugone kufamba zvine ungwaro. Anyway, ndinokutendai nekuona vhidhiyo rino. Ini ndini wenyu Mukoma Kenzo. Kana wanga uri munyowani pachirongwa chino, please subscribe kuitira kuti urambe uchiona zvirongwa zvinotevera. Y16 TV.